Madoka chirema biyangu tinokutambirai kunhodzo manhokodzo zuva remakumi mairi nosere mwedzi uno wagumiguru. Wachuchisiwa hurumende nyasi wabenuka kudare rodzimhosva wakuti wachadaba kuti Henrietta Rushwaya apuwe bhero. Kwai anogona kundotiza pabodzipo nokuti akanga ano wamwe wakawanda. Watiwo Henrietta akambozama kupa chimanja mumbudu kune mapurisa akanga aboya goridhe raanga anaro nozuro. Mutongo uyu uchagopuwa musi wechishanu kuti achapuwa bhero chere kana kuti achanyimiwa. Dande mutande nyasi radoka rakazara mumwe muchinda anonzi Scott uyo anga achiratidza makutukutu omari nomakutukutu ogoridhe. Wanoreva makwai wagoti iye ndiye anogotengera mutungamiri wenyika pabodzipo nomhuri yache goridhe achitengesa. Pariba agoziva chokwadi asi wari kuti akatopuwa rezinesi nofidelity printers yokuti agotenge goridhe. Idi zvakatooma zvomunyika medu muno. Kumatare odzimhosva mutongi mukuru Rukumaraba kwai atukiwa nevanhu nokuda kusikinya tukono kwaari kuita. Mutongi Erika Ndewere uyo akanzi achagomisiwa basa akanyora gwaro rekupikisana nozveurehwazvo achireketa kuti iye mutungamiri wevatongi Rukumaraba ari kusikinya tukono. Zvinhu zvaareketiwa kuti Rukumaraba ari kuita zvinoita kuti dai rimwe nyika atosiyisiwa basa. Hino zvichagobudapo tichakunyepai. Tichindori kuvatongiko, wamwe watongi wakanyora gwaro kumutungamiri wenyika wachiti iwo wari kutsikana bano musenzero wawo. Wakati masenzero awo matsvinuba uye wari kuda kuti awandudziwe kuita kuti zvivarerukirewo. Izvi zviri kusanganisira pabodzipo nomari yavanohora kuti iingidziwewo. Hino kuti mutungamiri wenyika achagopindura chere kana kuti achareka zvakadaro. Hurumende yedu mukusunga kwairi kuita mitemo yekodzero dzevanhu yareketa iyo kuti kubva nyasi vanhu vakubvumiwa kuti vagotekerera usiku kubva nguva dzogumi nguva dzousiku. Izvi zvinotorwadza nokuti vazhinji vanga varibe kuzvifungira apa zvakaitiwa zvakareketiwa nozuro manhoko. Idi hwendo huno heno zvichabuda mberiyo. Dare romakurukota hurumende ragotiro nozuro rakabvumirana kuti mitemo ichinjiwe waise mitemo inoita kuti vanhu vanenge vandoita tunhu tusingadiwe nehurumende wagosungiwa. Kwai kutanga ipapapa anenge andotinyepa kuti akambobiwa nevanhu vakanokubiwa anofanira kuti aburitse umbowo hwokuti izvi zvakaitika. Hino kuti vanoringira kuti anenge achikubiwayo anombotora foni kuti ambowarekodhe vanhu vari kumukubawo chere kana kuti zvinogodini. Idi imwe mitemo aiwaba tinodoiziva baizvo. Mupfumi weZimbabwe mwedzi wagunyana watabvayu mhuri yevanhu vashanu kwai yanga iri kuda mari inoita zviuru 11 nomadhora 251. Izvi ndo zvaidikana kuti irarame isiri muurombo. Iyi mari yakakwira kubva pamadhora zviuru 11 no244. Idi upenyu hwemuZimbabwe hwakaoma nokuti washoma vari kutambira mari yakadandi. Tiringe hedu dzopasi rese. Vanotora mari dzomutero nyika yeZambia kwai wagobisa hofisi yavo kubva muLivingstone town kuenda kukazungura kwakaisiwa zambuko itsva iko. Kureketa kuno vari kutoringira kuti zambuko richatanga kuunza motika dzakawanditsa zvokuti mari yavo inenge yatoingidziwawo. Idi dai wasiwa Mugabe peno tiri kutowanawo kabodzi ipapa.
kuTanzania sarudzo dzaitiwa asi kwaitiwa tusvinuba kureketa kuno kwai kwabatiwa nowanhuwo zvawo mabhokisi anga akazara mavhoti akavhoterwa bato romutungamiri wenyika Chama cha Mapinduzi. Izvi zvinotorwadza nokuti vanoringa vanoti bato ritori nevanhu vanorida uye rakatosimba zvokuti raikwanisa kundohwina paribe kana zvinhu zvakadari. Heno kuti zvii zvanyatsoitika nokuti dandemutande ranga risiri kunyatsosenza zvisvino. Tichagokunyepai kana zvaburika. Munyaya yekugumisira yanyasi tiri kugumira tiri muNigeria uko mukadzi anonzi Ngozi Okonjo-Iweala aitiwa ndiye agare hunde World Trade Organization. Tinoti makorokoto uye masimba kuwana mai. Takadaro mabi angu togumira pano. Ndini wenyu Manuel Wonhau.